Murume wamuri kuona papicture uyu haoni maziso ake, asi anoita zvinogara zvakadaro. Anogadzira mota, anogadzira matoyi, anogadzira mahenga, anogadzira madustpan nezvimwe zvakawanda wanda. Murume uyu anonzi Tariro. Akazvarwa achiona maziso ese, asi rimwe ziso rake rakazokanganisika ane makore 11 ekuberekwa. Mugore ra2022 akazorasikirwa nemaziso ake zvamuchose. Vakaedza kuenda naye kuzvipatara uyezve nekufamba mudzin'anga nekumapostori zvikaramba. Asi iye haana kurasa Tariro sezita rake Tariro. Akatanga kuchigadzira, muri kuona tsvimbo yaakabata iyi, akazvigadzirira ega, inovaima kana uchinge uri usiku. Uyezve anogadzira zvinhu zvakasiyana siyana zvamuri kuona paskirini ndiye anogadzira. Amai vake vari kukatyamadzwa nemabasa ari kuitwa nemurume uyu, nyangwe zvazvo akarasikirwa nemaziso ake. Ngatinzwei nyaya ichitsanangurwa zvizere namai vake kuti zvakafamba sei kuti Tariro azorasikirwa nemaziso uyezve nezvaari kuita. Vazhinji munharaunda iyi vanomuziva nekumuti Terminator. Ngatipinde munyaya. Makadii mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa tichikupai nyaya dziri kuitika munharaunda nedziri kuitika kumativi mana eZimbabwe. Nhasi tasvika kunzvimbo yekuGlenora padhuze nepachitubu, apo pane nyaya inosuruvadza asi ine kunaka kwaichazoita kumberi. Saka ndikuti ngatirambe tichiona vhidhiyo ino muzonzwa kuti mukomana arichataura naye nhasi akachinja malemon akaita malemonade. Asati ataura nemukomana dzaitinzwe kubva kuna mai nyakubereka vachitsanangurira kuti mukomana uyu zvakafamba sei uyezve kuti azosvika paari zvino, uyezve imimi semuri yeZimbabwe mungakwanise kumubatsira sei. Makadiko mama? Pangu makadiwo. Alright. Uri seko upenyu? Upenyu uri nani. Dambudziko ndo mukomana wangu akawirwa netsaona yekusaona. Alright. Zvakatanga 2022. Alright. Na October, musi wa 1 October. Ndaitoshanda naye, ndinoitawo zvekuenda kumareserva ndichinohodha ndichiuya ndichitengesa. Ndaitoshandisawo rori yedu iri apa, ndiye anga ari driver wangu, ndiye anga ari makanika, atoriwo neclass 2 yake, ndanga atoo ne3 years ndichishanda naye paroad. One day ndobva angoita blind, angoti ndabaiwa maziso from Norway. Ndobva atongoita bofu ipapo. Ndakaedza kutenderera nemwana, ndikaenda kuPari kuti nditsvage rubatsiro kuti mwana zvingaite zviri nani. Ndikaenda kumareviews kasingaperi, kusvika ndambonziwo nevanhu dai mambochinja chinogona kunge chiri chivanhu. Ndikaendawo muzvipostori ndikadzoka, ndikaenda futi tikapedza 9 months tiri musango nemwana, kusvika ndakadzoka naye. Ndobva ndadzokerana naye futi kumaspecialist kuNorton kuIunity Hospital. Ndobva anoonekwa ikoko, ndo madoctors paakati mishini yavo iri kutaridza kuti tsinga dzinobva kumusoro dzinobva kupfungwa dzichienda kumaziso dzakadambuka dzese. Saka there's no other way yekuti mwana uyu eyesight yake ichadzoka zvekare. Saka ndo pandakabva ndangotanga kukamfota mwana, kuyedzama kumuchinja life, kuti iwo ndipo akati achitochinja mwana life. Zvadaro sezvineiwo zvinongoita Mwari, handimboziva. Mwana angotanga kugadzira zvinhu zvekuti ndega ndaitoshamisika kuti iwe uri kuona here kana kuti hausi kuona. Mwana akatanga kuti mama, inini kubva nhasi handidi kuti munditi ndiri blind person. Zvese ndinozviitira, ndinozvigezera, anozviitira zvake zvese, hapana chatinomubatsira. Asi munhu ari kugadzira chinhu chinofamba achibatanidza zvekuti tinongoona ukuru hwaMwari pazviri. Saka yaingovawo shuviro yake kuti dai baba vake vakashaya mwana uyu, ndakazongokurawo ndichingomuchengetawo pano neapo.
Saka shuviro yangu yava yekuti dai mwana uyu awana accommodation kana munhu anomubatsira nezvaari kuita zvese zvamuri kuona zvamuchaona pano achingoita asingaone kudaro hapana kana chaanotombobatsirwa. Saka ndo paingovawo neshuviro yangu kuti dai agonawo kuwanawo munhu anomusimudzirawo nekumubatsirawo nezvekuti awanawo nzvimbo yekushandira kana pekugara. Munhu akanga atoroora mukadzi paakangoita blind, mukadzi akabva ati handichakwanisa kuramba ndakagarira munhu asingaoni, bva aenda kuSouth Africa. Vasiya kamwana kamusikana kane 3 years kari pano muchakaona. Saka ndo mafambiro azvakaita. Saka up to now tari eyesight yake haisati yadzoka. Imimi muchizofamba kungava kunana chiremba, pane zvakataurwa here pamusoro pekuti mumhuri menyu kana mao zvangange zvakabva kupi? Zvichitaurwa mukufambawo muzviprofita umu zvinonzi zvakabvawo kumusha kwake kwaakaberekwa. Variwo madzisekuru ake angoitirawo mwana utsinye kuti zvimire zvakadai, so vangorwadziwo nekungonzwa kuti mwana akudhiraivha. Saka kuno vamwe vanhu vasingafadzwi nazvo mumhuri kana dziri mhuri dzakasarira zviye. Asi munongoona kuti madhiraivhasi akangozara nyika yese. Imimi shuviro yenyu kumwana wenyu nawo kuti akukwanisa kubata mabasa emaoko, hatiri kutoona kuti bhazi rakatogadzirwa rakanaka everything. Ndezvipi zvaari kukubatsirai ero zvamuri kushuva kuti dai angabatsirwa apa anokwanisa kuenda mberi? Tariro anga ari kuchiri kunetsa paari kuti ndiwane mari. Anenge achiti mama nditengere zvakati ndiwane kushanda ndidai. Anotogadzira zvinhu zvekutoti akatoisa parodhi apa zvinototengwa. Saka ndinenge ndisina kana mari yezvaanenge achitaura, ndiri kuda mabhaudhi, ndiri kuda zvakati, ndamarata, ndoda chii. Saka ndinenge ndisina mari pari zvinhu zvandisi kushanda. Zvinhu zvinenge zvakanditiomerei. Saka ndaishovawo kuti dai pakagonekwa kuwanikwawo mari yekuti Tariro akwanise kusimudzirika pabasa rake pane zvaari kubata uye pekugadzirira. Inini panapa ndinoloja, asi handakwanisawo kuwana pangu pekugara. Saka mungoonawo zvazvakaita kudai munhu wekutoti akaona pake paworkshop pake zvinhu zvinotoendeka. Nekuwana pfuma yemari yekuti atengese zvaanenge achida kutenga. Anogadzira zvakasiyana siyana. Mota zvese zvinotofamba zvekuti vanhu motoramba kuti aoni. Akatoti mama ndoda kugadzira ibhoti, anotogadzira. Akati mama ndoda kugadzira indege inobururuka. Munotoshamisika kuti chiruzi. Asi achikura zvanga ari munhu anga achizvionera achizviitira mabasa ake, izvi zvanga zviri mari here kana zvakazotanga? Achikura akanga aine chipo chekugadzira. Zvokuti baba pavakamudzidzisa vachimudzidzisa chikoro mechanics kana kudhiraivha chaiko, mwana uyu haana kumbodzidziswa dhiraivhingi. Vakangotongotanga kuti ari form 2 vachitongobva kukapaki vachienda kumba kwataigara kuti taripinda mumota wedhiraivha, patongopinda patodhiraivha ari form 2. Vakatoshamisika kuti iwe mwana uyu atouya ega nemota. Kugadzira akubva zvandakafamba naye 3 years parodhi handinamvira ndakaita breakdown. Ndimi makanika wekuti Satani akangobata wake. Satani akangobata mukoma zvokuti kana kubasa chaiko. Ndiri munhu ndaitawo basa rekuenda ndichinotenga dried maize kumazefa ndichiuya ndandisatoendi. Ndiye aidhiraivha chirori chakamira apa. Ndiye dhiraivha wacho chakazotongopakawo nokungoita kuti ndakungofamba naye nekupi ndichitsvaga rubatsiro kuti pamwe zvimwe mwana zvingaite zviri nani. Saka mamiriro azvakaita. Vemunharaundawo muchitaurawo navo vachiona chipo chatariro vari kutiwo kudii, uyezve imimi chinhu chinokukurudzirai mumwoyo menyu chii kana muchiona mwanakomana wenyu? Vave munharaunda vari kungoti dai mwana uyu aonawo pekugadzirira, dai mwana uyu aonawo pekugadzirira.
anobata zvinhu zvinoendeka. Tarira anogadzira zvinhu zvakanaka. Musi unoyu akangoona waya dzakarudunura uko ndikashaya kuti mwana uyu kugadzira ipi mahenga yakadai. One day ega mukoma pasina uti akapuwa marata nevamwe baba uko akauya akagadzira madustpan ipi kudai. Watotengesa watoya akabatawo muriwo, musi akatoya akabata muriwo ndikati Mwari. Dai mangoitawo kuti Tariro zvinhu zvaari kubata zviendeke. Munhu ari smart wekuti achimuka anoda kugeza zvese anozviti kunoku mvura inonetsa mona madhiramu anenge ari kunoku tinenge tichitofamba anofamba ega kubva kuseri ndogara kuseri ndoredu riri kuseri anofamba ega abatwe agoya agochera mvura agoisa mubhathroom agogeza agoti ndipe hembe dzangu neuyu mundipe mvura mukomana uyu ka taingoti dai Mwari wangondibatsirawo awanawo pekushandira uye mari kunyanya andori nezvimwe hipi yezvinhu mukoma zvinobva pakuzvadza uko zvaakasiya kwamutare. Kwanga amboenda kuna mbuya yake bva atakura achindonogadzirira ikoko. Mukazviona munoti naimi toda kuti ambotitsanangurirawo kuti iye zvakafamba sei semunhu akasangana nedambudziko iri uyezve kuti akazokwanisa kuzobva pakuchinja lemon achirita lemonade muupenyu hwake. Mukoma Tariro makadii zvino? Aiwa tiripo hedu makadiniwo. Zviri sei uri sei upenyu? Upenyu uri kungowawa kani. Anditi? Right. Titsanangurirei imi ndimi makasangana nedambudziko iri. Zvakatanga sei uyezve ngatidzosere kumashure kuti moments pazvakaitika zvakanyatso sei? Zvakaitika kuti inini ndigozosvika pakuti handichaoni izvezvi. Ndakati ndaive driver, nditori driver in fact. Ndaibva kuinyanga namama wangu. Nerori pane rori iripo apa iripo ine musoro weGreenson. Ndiwe ndaidriver iyoyi. Tinotora maonyeni wenyanga tichiuya nawo muMbare musika. Saka taiwanzofamba usiku kuitira temperature engine mota yedu yanga yekudhara. Tabva kuinyanga tasvika mama wangu ndobva ndasiya kuMbare ndavaburutsa nestaff yandienda ndakatakura iyeyi. Ndobva ndauyamba ndasvikopaka motikari kumba. Ndapaka motikari ndasingagari namama ndaigara nemudzimai wangu uko kwa cross the road uko kudhuze kuchembira uko ndaigara. Saka ndakabva ndati ndiende kumba anga makuseni. Teme ndakatanga kufamba ndichienda kumba ndasangana nefriend yangu pabhawa apo. Wandaimwa naye. Ndobva nditi koyo wadi uri kumhanyira kupi wewe? Panangoti sinzi ndi mangwana ndisiri kuenda kubasa rega ndingoita ndimbojoina vakomana ndozonorara kawanda. Tiri mva ndaperekedza vakomana vaida kunotamba mapu inonzi chisunuka uko kwa Highland uko. Ndobva taenda kwa Highland kuya chakaita ndiende kwa Highland chachiti ndinodzoka nemotikari yemufesi wangu yanga yahaiwa sanga ine motikari futi yechi iclub yaidrive. Ndobva taenda ikoko ndobva ndazodzoka nemotikari saka ndakazosvikomirira kunoko ivo vasara kumaclub uko. Saka inini ndauya kuno kune motikari kuzobva ipapo kusvika izvezvi ndaonana naye shamwari yangu iyoyo asi ndakamumirira pamashopu apo ndine motikari yandakamira time kwakutodoka bva kwadoka bvadzati 9 bvadzati 10 asi tasvika I think kuma 10 11 dzimanheru takutoti uyu asi tasvika ndauda kuendawo kumba. Ipapo pana ndakazembera pa bonnet rebhandamu yeshamwari yangu iyoyo yandaitamba nayo ndichitonwa bhiya ndiri ipapo but ndandane hope ndainzwa ndine hope. Saka patime yakaita kunge ndiri kunwa ndakangoita sort of like ndabatwa nehope. Ndobva ndatongoona rima ndaona rima bva ndazvinotisa kuti no inini handisiri kuona inini. Ndobva ndadedza shamwari yangu imwe yanga iri padhuze anga ari DJ izvezvi. Ndobva hamuna zvamakanzwa kana eni mavoice kana chikana? Mavoice ndakatozonzwa kuti mavoice akuuya ndiye vanhu vari kuuya kuzondibatsira vachiti chii warohwa here but ndakati handina kurohwa because bhodhoro ndakazoregedza bhodhoro inini nekushamisika kuti handichaoni.
ndakangoita chitotofly chadzimira but ziso rangu iri ndakakura ne 4 years saka ndachisa so 1 saka iri ndo rakangoita kunge stofly rinika pain kutange munoziya zvinoita katsono ukabaiwa ndo pain yandainzwa rakatsuka mandati kune shamwari yangu talent ndiperekedze kumba handisi kuona vato ndiri kunyepa famba wega saka patime ndakafamba akaona ndakuenda padombo vato nyatsonozishuwa kuti mumwe wangu haasi kuona ndofana tomuti maki aya ndi muridzi wemotikari shamwari yangu ndakamirira iya chiniberekedza padeni vatauya kumba kuno kunitsoka vatasvika tichisvika akasvikungunisiya pagedhi pana patine mapitbull isusu ndabva ndamuti chidzokera iwewe kuti ndipinde dega mugedhi anga adedza dedi vachisvikobuda vachindoona havana kuzviisa mumusoro kuti handisi kuona nekuti inini waina ndisi kutombobhilivha zvichiuta handisi kuona saka ndakabva ndata ivo vakabva vangodzokera mumba ini vandatanga kuuya vandasvika pagaraji pandakasvika unodhumira pagaraji pasaka masimbi zvinoiti ndopakazonza kuti haasi kuona vana vatozondibata vatapinda mumba vandatosvika ndandatozvikanga mwati mumba munorara mufana wangu pasi vandatosvika ndichitsika mufana wangu mudumbu ndichienda panzvimbo pangu vandasvikungosvika vandasvikurara handina kuzombokwanisa kuenda kumba kwangu ndakadzoka kuno kukwana mama kuzobva ipapo handina kuzombokwanisa kuona zvapera izvozvo makazoita sei? Right, zvadaro takaenda kuchipatara sezvamenge zvichitaura namama takaenda kuchipatara tikasvika tikanoona madoctors tikadzokera kureview tikamboenda kuchechi tikamboedza ndobva tazodzokera futi kuchipatara kunotoni mama vanga vasina kuziya vazokuziya bataenda kunotoni batasvika ndobva totanga kuudzwa kunzi mwana achakwanise kuti aite aone inini zvinhu zvakatondibata ipapo zvekuti ndakatotanga kutogumbukira madoctors acho aiudza mama wangu kuti mwana uyu achaona zvekuti ndakabva ndatovati inini mama ndeikumba ndinoona ende nanhasi belief yekuti ndichaona ndinayo hanzi Jesu akachinja mvura kuti wainini niwo ndirimo muraini handibude saka zvadaro tauya kunoku nama inini ndakaita zvinhu zvekusada because mama wangu akaita BP pandakatadza kuona inini saka ndakati manje kana ndakunza ndichaona apa ndikufana kuenda kudhoropi dhangeni kwaitaurwa kuchipatara kunzi endai naye ini ndikati ndonotanga futi kudzidziswa kuti wani ndine zvimwe zvandinoziya saka rega ndimbotry fana try kugadzira ndo pandakatanga kugadzira chimonster truck chimwe so ichichi ndo chinhu chekutanga ndakatanga kugadzira icho chindakusaona ichi ichichi alright ndagadzira icho chinobva ndatonoti tikukwanisa kugadzira kai saka ndinotogadzira so far izvezvi zvandina chinhu chandoti andigona kugadzira zvinhu zvese tonditi izvezvi ndiri kuda 8 plate stove ndinoigadzira apa inoti ndandanda zvinhu izvi muchizvigadzira musingaoni kudai mubvunzo wangu ndokuti munenge munotanga mazvipicture mupfungwa menyu zvinofamba sei nyatsonitsanangura process yacho inoita stuff like kuumbika tongoti zvinongobva pasi inini handigadzire motikari iyo ndichishandisa kuti ndogadzira shape no ndogona kutongotanga kutongogadzira kana kagear leaf ndotongotanga kubranja ndichibva ipapo semamerero anongoita muti kusvika chapera ndozochiona kuti aiwa mabudiro achaita aya ndichifila asi izvo zvandinoda kuti chiiti ndinoda kuti chidai ndochinja ndashinja munoita mofila muchitobata ndinotofila nchitobata ipapa ndikatobata pasi kudai so ndinotonzwa kuti aiwa iyi waya ndabata iyi mama wangu mazokutanga vaitombotyira kuti ndichaita se ndozvibaya zvekuti mukatona mai manje ndinotokangamwa ndinogona kutovhara maziso kuswera ndakadai ndakangamwa inyaya yekuti ndichitira ndogona kubayiwa newani ndotoshanda ipapa ndotonzwa kuti ndikutsvaga chipikiri akakapuranga ndotokakanda ndichitonzwa ndotogadzira chinhu chotopera noshamisa zviri pano hama dzinodikamwa hakuna here vamwe vanhu vakambouya kwamuri vachida kukubatsirai ndanzwa mai vachitaura kuti muchada kubatsirwa ende chinondishamisa ndechekuti handiri muri kuona aya mavhiri aya ndeprema kaya ndeprema
munenge mazvifunga sei kuti apa pari kuda kupinda chinhu chakati apada kupinda chinhu chakati pana nokubatsira here kuita zvinhu zvese izvi kana kuti munongo zvinongouya kuti apa paroda chakati apada chakati like pane pamwe pandinogona kuda kubatsirwa like munogona kundipa kuno kuchimota chimota ichi chakadai so izvozvi zvachitori chakadai so chekutanga chandeida kubatsirwa ndechekuona kuti chimota ichi chakamira mushere ichi alright ende chimota here sezvandiri kutaura ndiwo chimwe chekutanga saka panapa ndinenge ndina mukoma wangu wamukoma Tino nemufana wangu Martin nevamwe varipo ava tinenge pavanenge vachindibatsira inini zvakafanana nekuti ndaboora maburi angu 2 marata asi maburi aya ndoda kuti ndizonopfekeranisa marata angu ari 2 kuti pagozopinda 1 screw ndinogona kunidha munhu kuti andinanganire maburi aya and then ndogona kutomuti kana kuti sunga kana kusunga ndega inini wacho ndikashaya munhu kuti hapatorina ndinongoisa kuti kupakamwenza pasina vanhu ndototanga kutoita ndega zvokuti chero manheru magetsi akaenda mufana wangu andozichema neni kuti mukoma hatichipinda imba kwadoka chaakutopera njamukugadzira icho kwadoka hatichipinda ndinotogadzira chaiko saka pandinobatsirwa ndipapo pekuti nekunhongerwa zvinhu izvi ndiwo pamwe pacho alright pane nyaya yataurwa namai yekuti makazosiyiwa nemudzimai pakatanga dambudziko here zvakakubataiwo sei semunhu wamakanga mafambidzana naye mukakwanisa kuita mwana zvakakubataiwo sei mimi zvakandibata zvakanyanya zvokuti kana izvezvi kana kutonzwa kunzi ndatengerwa hembe naye handitodi kuipfeka ndichitongofila kuti handina hembe yacho zvakandibata zvokuti izvezvi ndichitongoti saka ndokaunhu kevakadzi ndochiko zvinhu zvokuti ndichitongondishungurudza saka ipapapa ndinotongoti rudo rwangu ruzhinji rumwe rwacho rwandaimupa ndaakuruisa kuna mama wangu nepazvinhu zvangu izvi nekumwana wangu okay tichimbodzokera ipapo achikuudzai mashoko ekuti aakusiyana nazvo akati kudii kwamuri akangoerekana atiza kana chii chakaitika haana kuerekana atiza nyaya yakaitika ndeyekuti mama wangu sezvamambonzwa kuti ndaishanda nawo saka pananda kusaona kureva ndanda kusara kumba ivo vachimboenda kubasa pamwe pacho zveapo naapo zvekuti pawaona kamukana womboenda saka vakasiya 50 cents mama wangu ngachiri mabondi vasiya 50 cents mvo wasirani maikesi mudzimai wangu kawana mari ine mudzimai wangu ineni handinobvunze kuti wazopiwa here mama wangu havangambondivhare ndobva mama watobuda vaenda ndiri kuziva kuti kune 50 cents iriko handisi kuona ende ipapo nasa ndakugadzira izvi ipapo kungogara chingoti hapana zvimwe zvanichaita ndozvandaifunga ndobva ndazoti mufana wangu auya aripo mufana wangu mwasipo pana anonzi B auya ndobva adya akuda kubuda mandamuti mufana wangu mira waitese upiwe mari unonditsvagirawo chi fodya ndobva ndatoti maikesi paichi B4 uyu 50 cents ye masiro na mama tigoita uyu aende kunotenga fodya uyu ndobva atomirira ndobva asvikira pakusumuka mufana wangu bva aenda indobva ndatoshamisika zvakatotanga musiwo izvozvo vandati ko iwe ko hauna kusiyirwa mari here zvikanzisaka iwe uri kuti totadza kudya here wewe totadza kudya mapotitozi nekuti woda kubhema ndikati aiwa utauro chidaro ini handisi kuona iwewe fodya ndiyowana kupi kuda kuti ndinomira pakona apo ndichikumbira fodya ndo patakatanga kungochinjana mashoko ipapo inini bva ndatogumbukawo anga atogumbukawo bva atoti ndakuenda bva ndatoti enda asi akutoenda ndakatomuudza mashoko andakamuudza ndikati kana wazosanganawo neni murodhi unofanira kungondirowo kamba makumisana kuti ndizive kuti ndiwe kuti ndingoziya chete kuri kokunzi adzoka munokwanisa kudzokerana naye here kana kuti muri kuti zvatopera aina handikwanise because anogona kuzongodaro futi because ndogona kuzomuka ndisina rimwe gombo futi anomuka akaenda saka todzokera kunyaya yenyu iyi imimi muruda kubatsirwa chii kuti zvinhu zvenyu zvamuri kuita izvi
kunzwa kuti mama vari kuti makagadzira madustpan, makagadzira munogadzira mahenga, uyezve ndezvipi zvinhu zvamunokwanisa kuti munhu akati ndoda kugadzirwa chakati munogadzira? Sezvanambotaura paya kuti ndinogadzira zvakati wandei, saka ndingangoti zvizhinji zvakafanana nekuti madustpan, machiko, matini, toolbox chaiyo inokwanisa kugadzira, table, anogadzira zvakawanda, mbedha, kana even plan, munoida plan yemba chaiyo unokwanisa kutaura kuti ndoda plan. Haushandudzi design yako because yako handioni. Ndokugadzirira 3 aunoona hari dziri dzimba dzakati ndandanda. Uchichuza kuti apa panogona kuda zvakati apa panogona kuda. Alright, kugadzira chitori structure chamber. Chiri structure chamber like ukoko kunotonemwe building yandiri kugadzira. Alright. Building zvandandiri kuigadzira chaizvo. Ndainzwa ukoko kuMount Upton kuri kunzi kuri kuakwa New City. Ndeda kuti ningirikini building kana paine padhuze painogona kungokwanawo inge ichikwana inenge iri yema-disabled. Inini papaine brand dzangu ndandiri kuti munhu wese ari disabled as long anoona kuda izo nditomuda because kana akagara apa ndikamushangwa chipikiri chipapa anongonditi icho anofana kunge achitoshanda achitowana mari. Saka inini ndakagadzira company yangu inonzi Comino Cruise. Comino Cruise inogadzira zvinhu zvakawanda. Kutaura kuti munhu akatyoka gumbo tinokwanisa kugadzira artificial leg isingadhure isingakoste zvakanyanya. Munomu tokwanisa kugadzira kana matoi chaiwo haya achitotengeswa mutauni medu. Ndogadzira remote control. Iyi toi pandakatoigadzira aim yandakaigadzira chekutanga. Inini ndisati ndatanga kudrive ndaidoita musoja. Ndo basa randaida. Asi ndazazotadzawo zvazo nenyaya yekuti chikoro zvina kuzodai. Ndakagadzira chinhu ichi purpose yekuti chite se armored truck. Inenge iri armored truck. Tikutongoti example yekuti chakatodai izvo chakaita izvo. Musoja anoenda kuhondo. Anofana kunge aine this truck. Paya panosvika masoja achiti one ngaambonocheka. Kana kuti panoenda drone. Handiti drone time yari kuonekwa riri mudenga iyi inenge ichifamba nepasi iri silent ichienda kupi uko kwavari kuda unoona yomema zvese zviroda kuonekwa iyo yobva yazopedzisa basa racho rese rakachifanira kuitwa nemusoja. Yobva yangoparara iyo munhu obva asevhekana. Ndo purpose yandakagadzirira. Alright. Haisati yapera Alright. kutomhanya chaiko chinofanira kumhanya zvekuti chero vakange vaine mamotobike kuda kutera tiri kuda kumbosevha zvatinazvo inofanira kutombotisa. Ndo papaine shungu dzangu right. Ndoda kuti mukoma vandiratidze zvinhu zvezvinhu zvavakagadzira. Right, kune vanenge vaida kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Vanenge vachida kukubatai kuti vakubatsire pamabasa amuri kuita? Vanenge vaida kutibatsira vanogona kutibata panhamba dzangu dzinoti 078 444 9629. Okay, zokorai futi 078 444 9629. Kana pane dzamama dzinoti 0777 65 9952. Alright. 0777 65 9952. Alright. Okay. Asi foni munotooperator zvenyu kana mukafoni? Foni yangu iri kupiko? Ndimbokuisira ku National FM. Alright. Teta kutonzwa takutodaizira shekede. Alright. Tobva ipapo apa memory card zvaro hamuna rakaformatika. Mwana wangu angaida kutamba magame rakaformatika. Ndinotokwanisa kutoti ndichida kufonera mama wangu anokwanisa kufonera. Hamuna zvamo mari izvezvi. Ndokwanisa kutovafonera. Asi ndokwanisa kushandisa iyo chete. Handisati ndaningira asi ndikawana mukana nayo hombe iyo ndinopedza bhora. Handiti. Right. Ndiri kufarira attitude yamunayo yekuti hamuna kubva mati mongogara. Chakakupai motivation iyo yekuti muti hai nini chiro zvakaitika izvi zvaitika ndinogona kunge ndiri kusiri kuona asi handisida kungogara
nokuti vanotaura nechirungu vachiti disability is not inability. Chakakupai motivation iyo chii? Pane munhu here akauya kwamuri akakuudzai kana kuti zvinhu zvakangobva mamuri mukangoti ndakutotanga kutobata zvinhu? Chakatoitika ndechekuti inini nyaya yekutanga chaiyo ndekuti ndakabatikana nekuti mama vangu vaita BP. Saka ndakatraya kuda kuita zvinhu zvekuti ivo vasanyare kuvanhu pakunzi mwana wenyu uya aimbodhiraivha rori ari kupi. Vanhu avaregedze kutaura. Saka neipapa vanotaura kupi ndakabata poro nichiendesera mama vangu havatauri. Uyezve ndakaitira zvekuti mudzimai wangu akaona picture rangu asati makamuona akabva apera kani. Ndinotonwirira fani. I like the attitude. I really like the attitude. Yeah. Saka mashoko enyu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe munoti kudini? Mashoko angu ekugumisira kumhuri yeZimbabwe anga vachida kukubatsirai. Ndinoti nini chekutanga chandoda kutotaura. Hanzi Jesu wakachinja mvura kuita waini, neniwo ndiripo mumamuraini. Handimbomira. Hanzi breaking is not the end of the life. Sometimes breaking is the beginning of a new life. Chirema chine mazano. Inini ndinoti kune wese ari disabled. Dai kuri kunzi ndinowana mari, that building ananchikudza iyo munhu wese anofanira kunge ari imomo. Achishanda ane gumbo chairo wari rinoshanda anofanira kunge atori nepake. Totomugadzira pekuti anenge achingodaiwo negumbo sando chitorova. Anoona wewe anenge achitongona trataraite akutonitaura ndakutosebedza ratauko like conveyor. Totongorongana so uyezve ndinokwanisa kutogadzira kana ucheya chaiyo. Munhu ndikangoziya kuti akaremara zvakaita sei chii chinoshanda pari, chiri kushanda musana here mbiri kushanda, chinokwanisa kutoti akanga ngaane chinhu chinomuvha pari anokwanisa kushandisa ucheya ndinogadzira. Wezi pane pati inoshanda iyoyo kana uri musoro kumusoro ikoko ndokwatinongoisa steering yake. Zvotoindika akutokwanisa kutoita zvimwe zvinhu akutonodhilivhara manewspaper or whatever. MuZimbabwe handisati ndamboona munhu ane positive mindset yakadai so muupenyu hwangu. Tisati tapendera chirongwa ndoda kuti ndimbotaura naBhururu wenyu kuti achimbonditsanangurira kuti zvakamubatawo sei. Mukoma ndima ndiri tungamira kusvika panapa. Bhururu wenyu makakura sei uyezve pazvakaitika zvinhu zvakakubataiwo sei? Okay. Inini natariro hatina kukura tese. Ndakatanga kugara kuno kumanje. Alright. Ndane gore nemamanzi. So natariro ndakatanga kuziva munin'ina wake uyu arapo. Ndo ndakatanga kuziva. Saka ndaiuya kunoku tichita zvejimu. Saka tariro manje aishandira nechekumberi kwedu. Papa vangu vasati vakugara panapa vaigara paSilver Line. So ini nainzwa voice handiziye like kuti face yangu anondiziya handiziye. So ainzwa voice mukoma tinowe ndobva azondidedza one day mukoma tino vemuone zvandogadzira. Munasvika padhuze iwe chii chaugadzira ichi? Bhoti racho riri apa. Iwe ibhoti ke bhoti ragadzirwa neaini. Uda kuti riite sei? Uda kuti rifambe mumvura. Iwoyo saka semunhu andisandaziva plus ndaisatoziziva kuti aiona zvese zvinhu andisanda hapana chandaiziva. Tiri kontina nejimu arikuita basa akabva shift patanga kushandira padhuze. Saizvozvo zvapakaita panapa ini ndiri pajimu yari pasaidi ngongongongongongo amukoma tino apa ndoita sei apa wauda kuti tichite sei? So mukufamba kwenguva ichifamba nenguva tichingodaro ina wachifuta handishandi. Saka but ndine ati yandoita izvi. So semunhu anakirwa neart ndobva ndati iwewe zvaunoita izvi mabvunziro anga muchiita ese semunhu unobvunza. Saka iwewe
izvi zvauri kuita izvi pfungwa dzako dzikufunga kuti uda kuita sei. Zvanzi tino nini hakusi kugadzira zvitoi chete kwandoda. Ichi chinhu ichi ndoda kuti chite reality, chite chiumbe. But angotanga ngotera zvanotaura chiterera tiwati handombogadzira chimonster truck. Ndo ichi inini kwandiri inini ndaingoteerera ndichingoteerera svikati mazuva ekutanga ndakampa advice ndikati iwewe ukuona kuti ukashanda nemunhu anogona kukunanganisira zvinhu chichi unoita chinjombe. Zvikanzi inini wacho manje mwoyo wangu usati wada kumubatsira. Pfungwa dzichiri kujimu nezvimwewo. Alright. Ndobva azoti pandazoti terminate kubva nhasi ndakubatsira. Handa mari but ndikubatsira nemaoko. Tatanga kushanda tese. Handina chinhu chandomubatsira chandoti pazvinhu zvake zvese izvi ndoreta 1% yezvinhu zvese izvi. Anozviitira zvinhu zvake 1% yacho ndakaita apo pachirori chirabo icho. Ndangospraya kupenda. Mahenga ari kunzi akagadzira Twixberg. Mahenga iwawo ndakangoyozopenda. Just pana ndibona kuti chirata chakashata chakagadzira. Iri last iri anezvi kumba kwedu kandogara kune zihombe rakadai. Zidust pan zihombe. Aka kanhu kakangosaririra aka. Saka changu inini ndakatomirirwa kuti ndiite papa kupenda chete. So parori iyo irabo iyo ndakamudza ndikaterminate kuona kuti iyi art yatakuita recycle art iyi ngatiite reality kuti iwe cause ndakanzwa kuti kwete nemhuri yake ndakanzwa nevanhu cause ndofamba naye tichienda kwese kwatoenda ndichinzwa vanhu vachitaura vachiti Terminator ko chibhaiki chaicho wakambogadzira chiri kupi? Chibhaiki iye anga asati ambondudza chibhaiki kuti chibhaiki kuita seko akagadzira chikwad bike kuti chine 5 mavhiri sei chinototakura vanhu injini nei zvikanzi injini ne yanganzi yechainsaw ndizo ndiye chimwe chacho iyo yanga iri kahonda 50 semi auto Vandataridzwa picture nemwe mufano wake hapo pana vazonitadza picture manje yechinhu chacho chakatogarwa nemudhara wemureni medu ari pamberi akagara kumashure kutone tuvana chine seat pamberi nedrive nesteering wanditi uku tuvana ndiye akachigadzira ipapo anga achiri kuona nditi alright it's okay ndakuta dhipa naye manje ko wewe musoro mako unofungei ndofunga kugadzira zvezvihombe kana gumbo remunhu ndorigadzira I didn't doubt nanhasi handina doubt because rori iro wakatoritarisa irori anoita ega hapana anongoita saka kwandiri zvotonishamisa. Chishuviro chako kune mhuri yeZimbabwe oro kune vanhu vanoda kumubatsira chishuviro chako ndichei iwo sasawira? Semoyo wandakaita inini kwaari dai abatsirika because inini nditone mavhidhiyo angu andaimutora maphotos titone album rake so taida kutogadzira page but nenguva nechichi inini wacho ndine zvimwe futi zvekumboita sometimes tonomboita iye achiita indiri uko saka hatisati takunyatsobatanidza zvinhu chaizvo sezvataura namama kuti mari inenge isikawaniki saka zvimwe zvacho zvafanira ichi ndofunga chingoda mabhatiri chete malights atoripo zvese because irecycle art but tikawana marata mascrew mukatotarisa rinenge nemaskrew chaiwo maspring chiri chitoi chemwana
chinofanira kunge chinyatsoonekera, but isusu nekuti toita recycle art to believe that it's nice like that. Saka akaisa mabhatiri ungatirasa mashure kutone tambo dziriko, itori remote control yari itori ready. Ndepe matishwa. Alright. Toilet ningirekini. Okay. Izvinhu zvisina basa kaizvi. Isusu tesikadi kuti zvirambe zviri uko zvinocheka vana. Apa panopinda 2 matishwa marowa aya. Apinda and then pazasi apa panenge paine kamkomana akanonokrina mutoilet. Kana mukange mabloka akuna toilet inonzi aibloke. Kane kari kekungowainda chiti kudai. Kachifena mvura ichienda uko uchingodira chiti mvura wapedza wotogeza ningi yako woukira. Wow. Mumba umu mune ningirikeni haisati yapera zvayo iyoyo haisati mune sprinter randoda kugadzira rava Munangagwa repaMotorcade. Iroro rinofanira kungofamba riri 1 kana vachienda kumasvingo rinenge ringori 1 chete vese varimo mukati. Hapana chinoitika kwariri. Saka ndaida kuti ndikaona masikuru ndorigadzira ndoriisa apa vomboona ndichitaura zvanei ndichitaura pamusoro pechinhu ichocho. Chinofanira kunge ichi chifamba chega, mawaipa achiwaipa, driver anenge arimo achitotenesa steering. Ndakatozvigadzira zvacho zvese asi chandisandana nacho masikuru mari ndoiri kungotinetsa. Saka ningi yavo ndinayo handinayo. Kwamutare kune zvimwe zviriko. Tori nepuma riko army rikoko. Iyoyo new version. Inotakura zvinhu zvakawanda. Muri kutinzwa kamuri yeZimbabwe ndo patiri panapa paGlenora. Mukomana haana kurasa tariro. Achine tariro yekuti zvinhu zvichaita zvakanaka. And dzaitione zvaanga achibata uyezve imimi semuri yeZimbabwe munokwanisa kumubata panhamba idzo dziri pascreen dzamuri kuona kuti mukwanise kumubatsira pane zvaari kuita uyezve mutengewo zvinhu zvaanenge agadzira kuitira kuti abatsirikane namama. Wanzwa kuti mama basa ravaishanda rori ndo yandiri kuona iri panapa uyezve vari kuda pekushandira. Kana mune pekushandira pekuti mukomana anga aripo, please mubatsirei. Muri yeZimbabwe ndidzo namba dziri pascreen, munongomubata tobva tabatsirana zvakadaro. Regedzai tisangane pamaprogramu anoteera ndichiti musare zvakanaka.